mhuri yeZimbabwe da kuti muone mukomana ari kufamba aine macrutches, anofamba navo vakomana vairi ava vachiita masaramusi ezvamuri kuona achiita apa, vachireiza mari yavo yekurarama vachikandirwa madhola. Muchaona kuti ipapa mukomana wechidiki wavanofamba naye anojamba achipinda paring apo. Zvinova zvinoshamisa nokuti ukazoda kunatsoiona ring ukada kuti uipinze mukati mehuro yake nepamashoulders haipfuuri. Nakirwai nechirongwa ichi. Handiti munoona kuti apedza kujamba achipinda mukaring aka yakuedzwa pamashoulders haichakwana, asi chiregai muone zvaanoita ari ega. Tarisai muone mashura nezviratidzo African gymnastics happening in Zimbabwe. Kuri kuedza kurarama. Tarisai muone zvanoita mukomana iye zvinezvi akuda kupinda mukaringa mwacheteka kaanga achadza kukwana ari 1 pamashoulders, akuda kupinda muine mumwe mukati. Zvakaoma, tinosvika kumaolympics nazvo izvi. Uyo. Aya mashura vada kukwana muringo makuma asi kubhiliva kuti karing apo vamwe vachitokwana zvichiva mukaring uyo ari kukaedzawo. Vanhu ndeverabha. Vanofanira kutaurwa vachienda kumagymnastics. Kufunga kwangu ndekuti vanhu vane shungu vanoita magymnastics akadai so vanofanira kunge vachiwanawo rubatsiro vachinopindawo muzvikwata zvinotoita magymnastics anosvika kumaolympics. Vanhu vanogona kutunzira mukombe, asi kashoma kaunoona vanhu vachikwanisa kuidentifya talent. Ndini mutori wenhau Sylvester Tapfumanei.